Speaking, behold, a bright cloud overshadowed them, and suddenly a voice came out of the cloud saying, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear him. This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear him." Mwari uchipa promise yake kuna Israeli yokuvagarisa zvakanaka munyika ichipikirwa. Israeli inoburitswa nenzira yeminana. Faro asingade zvachose kuti vaende. Moses enda unoudza Faro kuti aregedze vanhu vangu vaende. Uranda hwaIsraeri wanhasi uyu wandiri kutsanangura uyu hauzi uranda huye hwevavengi vakauya vakatapa guta zvinenge zvana Dhanieri naMeshaki zviye zvekutorwa vagere munyika ichipikirwa. Kwete, inzara yakamuka. Kwete munyika ichipikirwa, yakamuka pasi rose. Nevanhu vaMwari vana Mwari wavo vakashaya chokudya. Kusvikira baba ndo vakati kuvana, saka imimi moda kuswera makagara pamimvuri so zvamakaita izvi. Vana vachifa nenzara muchigona henyu kuenda kunotsvaka chokudya. Hamuna kunzwa here kuti Ijipita vamwe vari kudya izvozvi, nzara ndeye kuno, kune vari kudya. Saka kuzofunga kwenyu ndekwarini, nekuti vana vacho vaJakobho vatone vanawo vavo kuzopatitswa nababa kunziko muri kurongei nenzara yapinda mumusha, endai munotsvaga chokudya. Ndo pavanosumuka vachienda kuIjipita, hazvina munhu akauya kuzovatora, asi zvine nzara yakatumwa kunovatora. Vakauya munyika yavasina kupiwa naMwari, vakawanirwa Gosheni munyika isiri yavo. Haina kuzongoguma yanyaya yezviyo. Baba vambotuma kuti ngazvinotorwa muye nazvo kuno tidyire kuno. Yakaguma yanyaya yekuti nababa vacho vakatorwa vakaguma vaenda kune zviyo. Ndokunogara munyika yeIjipita vakapiwa kateritori kavo kainzi Gosheni. Zvikanakidza vari imomo, vakafara vakaitirwa zvakanaka. Asi vaye vakauya vega netsoka dzavo vachifamba, vakunzi ngavachibuda, kunonzi Moses enda unoudza Faro. Asina munhu waakadedza kuti uyai muzotora zviyo. Vakauya vega vakapinda munyika yemuridzi, asi kuti vachibuda panonzi Faro unofanira kuti avatendere, ngaavabvumidze kubuda. Kana vasina kubvumidzwa avabude. Mozisi ndokuenda ndokunotaura naFaro. Vaari kuda vatumirwa hazi Faro, rudzi rwaMwari, ndokunozama kunegotiata naFaro kuti anzwisise aregedze vanhu vaende. Zvikagonzwikwa nani kusvika Mwari wakuita zvaanoita, Faro ndokuzobvuma. Asi kufamba kwavo vanhu ava vane nguva imwe yavakapfuura nekwaMoabhi, nekuti vaifamba namasikati ende vaifamba kunyangwe neusiku. Kune gore raifamba pamusoro pavo masikati zuva richipisa, kuti varegedze kutsva nezuva. Murenje hamufambika hamutsikike nguva yamasikati. Nguva yamanheru kukada kutonhora ndezvimwe. Saka masikati
vapei gore rinovafukidzira varegedze kutsva. Manheru kwauya gore rinenge shongwe yomoto. Kwanga kusina vaifamba namatochi pamberi. Kune gore raivavhenekera. Mumwe nemumwe oona paanofamba, ende kufamba kwava kwaizikanwa. Muri panguva yekurara mukangonzwa vaprista vakuti yevo motoziva kuti gore raakufamba. Motorongedza. Saka Mwari waimeka sure kuti unogara achivaprovhaidha chikafu chezuva rimwe nerimwe. Hatina nguva yekudyara mavegetables. Ndava hapana anoziva kuti gore rinosumuka nguvai. Zvino kufamba kwaro remanheru raita serinobaka moto. Ringangove se rine ukama negore ratanzwa panapa kuti rakafukidza uye ranga riri gore rakanga rine mwenje. Imomo mukufamba naMwari ikokoko hazvibvunzwe kuti Mwari anesu here. Kutarisa bedzi muchiona hore iri pamusoro penyama, makachengeteka, munotongoziva kuti Mwari unesu. But kuramba vanhu vaine gore iroro day in day out zvinosvika pazvinojairika. Kusvikira kune vakomana vakatanga kunotora vasikana vachiuya pasi pegorero vachitovhenekerwa naShe. Zvino mumwe ndiye akazoti haya makuita hiti, ndopa akatora pfumo ndokubva anogadzirisa hasha dzaMwari ndokubva dzapera. Mwari une pamwe paanotoziva kuti mumunhu wandakagadzira mune chinonzi kujairira. Ukanzwa paakunzi you shall remember the Lord your God, anokanganwika akatemba. Ndizvo ukaona hanganwa dzaisirwa vhesi dzanetsa munhu zvekuti naMwari wese. Zvino pane nguva yavazoenda kwaMoabhi. Vachipfuura zvavo havana kumbokumbira munhu chokudya kana pakuvata. Vakapinda muteritori yekwaMoabhi ndokungoti vakomana pana pakanaka, tsvairai ndokubva vaisa matende avo. Rinodini vanoerekta temberi zvese zvatoitwa ipapapa haikona kutaura. Nyamba mamapinda umo hakuna hako misha, but inzvimbo yomuridzi. Kana kuina mambo unotonga nzvimbo hatonge misha bedzi. Nekurukova nekusina vanhu ukasvikako kuno muridzi. Muchazoona manje nezvamaita izvo. Vagara zvavo rinodi rinogocha nyama, but ndokubva nyuzi dzafamba ndokubva dzanosvika kumurume unonzi Balaki. Balaki ugere panapa unoziva here kuti rudzi rwuye rwanetsa. Vaye vanotsemura mvura vachifamba vachitambudza dzimwe nyika. Vamunyika yako. Akati zvarini zvikanzi izvozvi hande unoona. Balaki ndo paanoenda unotarisa anoona haikona kona yese yenyika yasaka. Vari kuitei zvikanzi akupfuura sevakemba munyika mako. Izvozvo zvega. Zvinonzi nekuti Balaki waiziva zvinoita Mwari waIsraeri kundudzi dzinomukira Israeri. Zvinonzi vaMoabhi vakabatwa nekutya. Book of Numbers chapter 22. Vakabatwa nokutya. Balaki ndokubva waziva kuti vana ava handigone kurwa navo, ndava anoti for these people are mightier than me. I cannot fight these people. But what can I do? Ndokubva kwatumwa varume vakanzi chiendai munotsvaga kune rume rine chipo rinonzi Balaam. Rikakomborera, warakomborera anokomborerwa, kana ratuka watukwa. Kutukwa kwemunhu nekuropafadzwa kwake yakanga iri profession yomurume wainzi Balaam. Kune vanhu vakadaro vakatakudzwa masimba iwayo. Ndoda kuti ndikubatsire nhasi tichifamba zvishoma nezvishoma seizvozvo. Tikufamba nawo yamazita.
chiri chipo chakapiwa munhu kukomborera kana kutuka zvichiitika. Kusvika chafamba chipo ichi zvakazivikanwa navaMoabhi vese kuti kune munhu ane chakadaro. Zvino kwauya Israeri, ndo panonzi Bhalami, uya kuno unditukirewo, kuti kana wavatuka ndigozorwa navo. Kutuka kwega hakuna kukwana, pamusoro pekutuka ndinofanira kurwa navo futi. Saka Bhalaki watadza nei kurwa navo vasina kutukwa? Bhalaki anoziva kuti akaropafadzwa naMwari ukakanda museve hausviki. But chinonzi curse chinoreduce munhu to a reachable position yekuti kana ukalauncha misau yako kuna akatukwa inonomhara ipapo. Vari zvavari zvavaroveke vakaropafadzwa. Uya unditukirewo ndigozopedzisa nokurova. Saka Israeri dai yaizenge yatukwa ikazorwiswa, ngaizive kuti muedzo wayo mukuru hauzi wokurwiswa, kutukwa. Bhalami ndo paanotumirwa vakomana vanoenda kunomunyengetedza ndokubva ati ina handigone kudaro, ndava vanhu vamataura ava ndiIsraeri, hazviiti. Zvikanzi asi chirarai usiku ndimbodzwa kuti Mwari anoti kudii. Usiku Mwari ndokuuya zvikanzi naShe kuna Bhalami, regedza kuenda, ndakavaropafadza kare, hauna chako pavanhu ava ndakapedza navo. Kana waifunga kuti ndiwe wega une simba iroro, ava ndakadii, ndakakomborera kare, iwe usipo. Rara zvako, dzikama, hauna kwaunoenda. Bharama apatike mangwana ndokubva audza varume zvikanzi Mwari wati akapedza kare navanhu vamukutaura. Ndokubva varume vadzokera zvikanzi naBhalaki, kwaari kupi Bhalami? Zvikanzi aramba, warambidzwa naMwari wake. Kunonzi ndokubva kwatumwa vamwe varume vatana vanoremekedzwa. Imi vapfana munodzoka moita zvekutamba nenyaya, ngakuende vatana. Ndokubva vauya vachidonzva kumba kwemunhu ane chipo chechi. Iye achibuda akati, ko imiwo mabva kupi? Zvikanzi kumwe chete, asi tauya nezvipo. Zvipo, tauya nezvipo, vhura uone. Bhedheni yedza. Zvikanzi nyaya yenyu ndeyechiko, manyanya kuvavarire. Zvikanzi mumwe chete akatuma vakutanga ndiye atituma. Zvanzi uyu autuke Israeri tigorwa navo. Ndo paanoti alright, rarai ndibvunze futi Mwari. Umanaka usiku hungane Mwari achingota rarai ndigonzwa kuti Mwari anoti kudii. Baba ava vanenge vakukanganisikawo nezvipo ivava. Mumwe Mwari upi futi, mumwe Israeri upi futi. Hapana mazuva matatu pakataka, warambidzwa kwenu. Mwari nemhaka yekuti achiona mifungo yavo anodaro kubhukia vaRoma, Mwari wakavasundira kumarara. Zvikanzi chienda, achiziva Mwari kuti zvipo izvi haambosiya Bharami zvipo zvichidzokera. Chienda, ndo paanosumuka mangwana nezvikanzi ndanzi ndiende, asi Mwari wandirambidza kunotaura zvakaipa pamusoro pavana, asi ndokubva ashinga kuenda. Saka chaakunotaurwa ndizive chii Mwari zvaati kana waenda usataure zvakaipa, asi ndokuenda. Nyamba zvipo izvi wanzi uye kuzotuka, kwete kutaura zvakanaka. Ezvo wapfeka. Ndo pavanodungamidzana vakananga kwaMoabhi. Rwapakati rwendo. Ndo pakaburuka mutumwa, ndokunomhara munzira inoenda kwaMoabhi. Aonekwa nani mutumwa? Bharama akati rwendo rwapfumbira hande. Dhongi richitarisa ndokuona kuti nzira haina kujeka. Panapa zvichaite, ndo parinonzi rakatena. Ndo parinonzi rakatena, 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 ndo parinonzi rakatena. Ndo parinonzi rakat
ndokuzama kunopinda nepamwe panga paine madziro. Iye ndokuzama kurikonesa kuti dzokera kwa Moabha wakuzive, ndokuzama kurwa naro. Zvinonzi ndokubva ramutsitsirira gumbo kumadziro kusvika richiwira pasi, ndokubva atanga kurova. Dhongi parinosumuka rakazengera wana mumwe mukoto, ndikacheka ndipinde nepapa. Richinopinda neipapa ndokubva raona wamira futi mutumwa uyu. Bhaibheri rinobva ratoti zvino richishaya kuti ndoenda nekupi, ndo parakati kupfugama ndokuzvipedza. Ndokubva rawira pasi, mutasvi waro ari kumusana kwa haana chaari kuona. Nyamba ndo vamuprofita vadedzwa. Bharami ndo pakati wakajaidzwa, ndokutora tsvimbo ndokutanga kuponda. Akarirova dhongi zvarakapfungaira kusvika dhongi rati no, Mwari unonzi ndokubva watanga kutaurisa dhongi. Rinopa mubvunzo kuti nai Balaam, sarini andizi wako here kubva kare? Iye ndokutoti uri wangu. Alright. Ndakasimbokuitira izvo zvizvi here izvi? Kureva kuti dhongi panapa rakupa a bit of background yema achievements arakaita mulife yaBalaam. Hatina kutanga kunotuka nekunoropafadza vanhu nhasi. Ndinofamba newe, ndakambonetsa here pakufamba kwangu. Zvauri muprofita indava haufunge. Nyamba dhongi raona kuti pane mutumwa akavhomora banga, ndo panonzi zvino mutumwa ndokubva achizobvuma kuti aonekwewo namuprofita. Zvikanzi iwe tenda dhongi iri rawarova iri, ndava dai raramba richifamba richiuya ndanga ndichikutumbura nebanga. Handizivi kuti nyaya iyi Balaki kufunga kwake paanoti nekuti vanhu ava vakasimba kundipfuura handigone kurwa navo, ndokubva aona kuti saka vanoda kesi kuti ndigone kuvabata. Ndinofunga kuti dzingangodaro dziri pfungwa dzina Satani pamusoro pelife yavo. Anoziva, no wonder why achida kuti urambe uri pasi pekesi. Unenge une rimwe simba rawinaro rausati waziva asi raakaziva. Ndava muvengi wedu ndiye watinogona kushanda naye. Rega ndimbokupa mamwe mazwi anga ngokubatsira. Mulife ino yatiri kurarama ino, hatidi vaprofita vega kuti udzara mangwana. Tinoda navavengi. Joseph chaaiziva ihope dzake asi interpretation yanga ine vavengi. Ndirikunzwika? David kunyangwe anga azodzwa asi madzikoma aiziva kwaari kuenda. Regedza kurarama mulife yeconfusion yekusaziya kuti ndinovengerwei. Vanokaroziva, vanokaronyumwa kuti palife yemunhu uyu pane ramangwana riri nani. Approach ya Mwari kuna Balaam bata ndoyandoda kuti Mwari amboshandisa. Mwakaona Israeli haina kumuka ikaenda kuhondo, vaigocha nyama dzavo vachifara nyaya dzichitsva vari pamisasa yekwaMoabhi. Hapana wani muIsraeri akaziva kuti kuna Balaam ari munzira. But Mwari denga rakadispacha mutumwa ane banga ndokunomira munzira, kwete pamberi paIsraeri asi pamberi pemuvengi waIsraeri. Now handidi kuti urambe uchirarama nemafeelings ekuti pastor ingawa inini simba racho handisi kurinzwa wani kuti anointing yacho haizi yako. Mwari wakupinda mutime yekuti iwe gara zvakanaka kumisasa, ndakunochengura muvengi wako munzira,
ndava kurwa kuzi kwako asi kurwa ndekwaJehovha. Ameno kandiri kudzika manhera nhasi. Na mutumwa wacho manje chinzwa. Mutumwa wacho paapinda munzira chaari kutanga kurova haazi Balaam. Anotanga nokurova bhiza kusvika dhongi rabvuma kuti hakufambike ndokubva ragara pasi. Ndinombokumbirawo Mwari wokuti chiyero chakadai icho ngachimboburuka icho chichi. Nekuti vamwe vacho vavengi vedu isusu ihama dzedu. Unoroyiwa naamai vacho vakakubereka. Unotorerwa chikwambo nababa vacho vakakuzvara. Zvino kuti vafe mubereki unomuda futi. Zvino taakuda Mwari anorova bhiza racho bere rinoshandiswa. No. Uri kuona here kuti Balaam akatanga kuonera Mwari padhongi rake. Muroyi wako paachatanga kuona kushanya kwaMwari, Mwari achabvisa makumbo edhongi raanofamba naro. Ndiri kunzwika zvakanaka here? Tinoda Mwari anoparalaiza zvacho zvinoshandiswa kuenda kunotuka rudzi rwaMwari. Balaam asati abatwa asi dhongi rake. Toda kutyora makumbo dhongi rake. Chinovapa kuti vadaro vane zvavanoshandisa. Chinovabvisa kumusha vachiuya kuno kusina mabhazi pane zvavanoshandisa. Zvino manhera anhasi Mwari ngaatume ngirozi dzinopenga. Vaburitse mabakatwa vamire munzira dzedu. Isu takarara zvedu madhongi avo ngaarohwe. Ndiri kunzwika zvakanaka here nini? Balaam vanhu vavakuda kunotuka haasisiri Jakobho akunzi Israeri. Nauya mazita yaita nyaya. Jesu wateerera chapter 2 verse 9 ya Philippians kusvikira pakufa akati baba ndinofa kuti vanhu avaponeswa. Zvino vakudenga vari vaviri nababa mwana anonzi mufana uya pana. Paipai wakandi impressa. Ndakupinda newe muwarehouse. Ndoda kukufadza nhasi unofara. Ndikupe chandingakupewo sababa chokutenda nokuzvininipisa kwawakaita. My Jesus. Ndokunosarudzirwa iye akagara nababa. Baba ndokubuda vakabata kwete sutu. Asi vakatakura zita. Zvikanzi chipfeka mwanangu. Ndakupa riri pamusoro pamazita ose. Kuti muzita raJesu zviri kudenga zvipfugame. Zviri panyika nezviri pasi penyika zvipfugame kuzita. Varume kune zita rekuti masimba ese anofanira kugwadama. Zita iri nderei naro? Pane pandoda kuenda Mwari uchakubatsa dai ukapiwa nzeve kuti upanzwe ipapa. Zita iri harijairiki, hakuna rimwe chero kuine vamwe vakazonzi vana Jesu. Ndakati hazvizi pakunyorwa kwaro kana kutsanangura zviri papawa rinotevera. Bhaibheri parinoti you shall not call the name of the Lord in vain. Parikuzi every time you mention the name of Jesus, results must follow. Haritenderwe kutaurwa hondo dzako dzoramba dzakamira hazviti. Haasisiri Jakobho wakunzi Israeri. Zvino varume pane zvinoitika munyika ino yatigere pano panyika yavapenyu kana yavakafa. Mai ava vachida murume amire pano ari kushumira. Vakasaina mapepa, vakasaina maya. Kwavo kwavanobva vane senemi yavo inonzi Makawa. Uone kupotsa afanana. Makawa. Ini ndokubva ndanonhonga wekwaMakawa. Kwana Makandiwa kune vasikana.
ndokunonyurura mwanasikana kwaMakawa, ndokubva ndakumbira rudo, ndokubva anofunga kaviri katatu, ndokubva adzoka. Zvikanzi saka makanga mati chii musi uye? Ndakati ndakataura ndizvozvo, ndakati iwe mwana wekwaMakawa ndakuda. Chasaka ndimude kunga asina rokuti Makandiwa, ndokumudira iroro rekuti tina akasiya. Auya mukadzi uyu tana yepamba, ndakaona kuseni wakumukira kunofambira zita. Ndakati kochitupa munacho kare wani, zvikanzi kwete ndakuda kunochinjisa. Ko mune rimwe ramakuda, zvikanzi rokuti Makandiwa. Ndakaiwa zveMakawa ndora ndakakudira nyamba inonzi a marriage covenant, yekuti kana wauya mukadzi uyu haachada rekumusha kwake, wakuda zita rekwaMakandiwa. Zoreva kuti marriage covenant kana ichinge yaitwa, mukadzi wangu haachafanirwa kuteverwa nemadhimoni ekwaMakawa amene kana pena ari kunizwa zvakanaka. Kana musikana uyu akave nehondo dzakumunetsa mulife yake, iye wakapinda mumhiko neni, dzingangove dzekwaMakandiwa kwete kwaMakawa. Amen kana uchizvibata kutaura panapa izvi. Mai ava kwaMakawa ndokwavakaramba zita nengozi dzeko. Ndikaona vakuita misara yavanoita inokarenge mweya yekwaMakandiwa. Bhaibheri bhuku yavaEfeso yobva yati nemi vakadzi zviisewo pasi pavarume venyu. Inonzi God's divine order in marriage, yekuti kuna Mwari Baba, kuna Mwari Mwanakomana, kuna ngatidzidzenga musiya zvamweya mutsvene ari mumunhu, kunoti murume kugoti mukadzi. Mukadzi anonyorerwa vhesi yesubmission haazi mukadzi wese ari pasi pezuva kana wese akaroorwa, kwete. Haizi vhesi yavakadzi vese vakaroorwa. Mukadzi anonzi zviise pasi pemurume, mukadzi ane murume ari pasi paKristu. Atubate mazwi. Diagram racho aritange nomurume, rotanga naKristu, roenda pana baba kumusoroko. Kana murume agona kusubmita pasi paKristu, iwe mukadzi ukaenda pasi pemurume akadaro, you are safe. Hakuna munhu asingagone submission wanofanira kunosubmita pasi pake, you suffer. Zvino kana vane zita rangu, ini kana woni semurume ndikaenda pasi paKristu, ndikaona pane hondo dzekwaMakandiwa dzakunditevera, ndinopenga. Nekuti ndiri kupinda musame marriage covenant naKristu. Panofanira kukwana time yekuti zita rangu harichashanda. Handichada ngozi dzekwaMakandiwa dzinonditevera. Kana paine zvinofanira kunditevera ngazvive zvekwaJesu. Ngozi dzamaropafadzo, zvekumusha kwake ndo zvandakada ndaramba zita rangu. Mheno kana ndiri kubatsira umwe munhu panapa. Now, Jesu indava achiti in my name. Varume pane kurambwa kwamazita kwatoda kuita manhero anhasi. Ndinoda vanhu vanosumuka vapinde mukiu yekugadzirisa mapepa amazita. Chakasaka vakuroye vanokuaccessa nokuda kwezita raunoshandisa. Vakadoma zita, ropa rako rinobva rabuda kun'anga. Vanokuroya nokuda kwezita raunoshandisa. Vanokunyima basa nekuti unonzi Makandiwa. But Jesu kana akuti in my name, ari kuti zvamakashayiswa nokuda kwezita ramaishandisa. Asika mufundisi yamakutaura ndiyo yamaverengesi, hande kunaenda verengesi. Jesu achibuda mumvura, wapedza kubhabhatidzwa,
Zvinonzi denga ndokubva razaruka gore ndokubva rava spread pamusoro pavo. Vanhu vakati kwakuda kunaya here, vaone rine chiedza. Zvinonzi a voice came out of the cloud. Uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa. Maiwe, uri kuona here kuti Jesu wauya pano waredi kupresenta sermon yake, but una Mwari Baba as the chairman ari kutungamira service iyoyo. Kuti ladies and gentlemen, ndapedza patasvika ndo patanga takamirira. Ndakuda kukusumai kumushumiri ndokubva ataura mazwi anobhohwa. Ndava kune variko vari kuti chechi ndedu vaFarisei. Uyu ndiye kwete vanakomana but mwanakomana wangu. Vamwe vese vangave vanakomana but handina nyaya navo man. Wandinodisisa. Ndokubva panzi munzwei. Munzwei. Ndokubva ndabvunza umwe munhu ndikati nayo Jesu Mwari paaitaura kuti munzwei aitaura nani? Zvikanzi waiudza vanhu vakanga varipo kuti vanzwe Jesu. Jesu anouya pana anosvikowana vadzidzi vachiraura hove nemazita avo dzichitiza maneti. Akaziva dambudziko ravo kuti izita, nekuti munhu wagadzirwa ari kuteverwa nekesi. There is a chain iri kutevera mulife yomumwe nemumwe iri kubva ku the past generation. Kushaya kwako zvaunoda kune mweya yakati ngaashaye. Chese chinodikanwa nemunhu ndosaka muchiona chine zvimwe zvinhu zvinochidawo. Tarisa makwenzi ese ari payadi pako. Haumboona paine nhata zvimaafidzi zvezve pane pasina, asi garden rine muriwo waunodya panoda munhu. Nometa wadyara idonje unotambura nekufirita. Imhepo dzinotevera munhu kuti aregedze kubata mari. Kana chakungodyiwa newe bedzi chane problem. Kune mumwe akazombotaura achiti makonzo, mukati makonzo anetsa ari kupedza masofa. Chitanga yekuadya. Munodya maviri matatu mamwe samuchaone. Akutanga kutoshayikwa futi. Chinenge changodiwa nemunhu bedzi achichawanika. Why? Nekuti kune zita. Peter vachisuka manetsi zvikanzi unza bhoti, ndipe bhoti ndishandise. Ndokubva waenda pamusoro pebhoti achinge anotya kunyura. Peter uchamudzidza kuti kukumbirwa zvako akumbire nekuti ashaya zvekuita. Uchamuona. Kuda kungonzwawo zvamunoshandisa ndokugara mubhoti raPeter saane basa naro. Ndokurova vhangeri yake Peter achisuka manetsi. Nekuti iye anosarudza zvaanoda. Anoudza nature kuti ndiite zvakati. Unenge munhu wapinda mubhabha utaura zvaunodi. Zvikasave izvozvo mari aibhadharwa ende munonetsana. Ane simba. Vhesi iyoyi inoti achibuda mumvura gore ndo parakaburuka. Ane paanotogonawo kubuda mumvura kunge anga arimo agoita pamwe paanofamba pamusoro payo. Ukaona achibudamo ndiye ada, akuzi kunyura. Mene katikudzika zvakanaka. Ane communication yaanoita necreation yake isamutadzire. Madi kuchikanda kwakadzika zvikanzi usiku hwese zvaramba izvi.
vamwe vakazoti akazodzibata nekuti wakanga akanda kwakadzika. Peter haana kumboti according to the depth of the river or of the sea, akati according to your word. Saka hauzi udzamu hwemvura asi shoko ramazoburitsa. Nyamba paati launch into the deep, wazopedza achiti for a catch. Munzwei. My God. Peter achinokanda maneti kudai so rakave basa rehove kutsvaga kune maneti atauro. Vakomana nhasi anenge asina kubatwa hameno zvake ndava kuna akanzi timunzwe. Ende zvakataurwa tiri pano panapa mumvura munomu ndopa zvakaitikira. Dzakaita pressure kusvika dzakukostira Peter maneta. But time yacho ndopa miracle yakakurisa. Time yacho hove dzinobatwa namaneti dzinobatwa usiku. Mangwanani vobvisa inorohwa muchizirikiti mukusaziva ichingofamba ndopa inopaikira maneti. Zvino nekuti zuva rabuda kwachena hove dzaakuona ndopa vakabvisa vakatanga kuawacha nekuti ava masikati zvikanzi adzoserei. Zuva rakachena ndava mangwanani ndokunokanda kwakadzika. Zuva rakacheka nyika. Maneti akabvaruka kwakachena zvisina kumboitika umwe usiku. Peter yandakuda kuita newe manje haizi yeusiku. Ndoda kukubatira maclients kwakachena. Haisisiri yekuvhara-vhara nekukiya-kiya uchiklosa vanhu uchidi ibhizinesi Mwari raakukutangisa nekuti vakasvinura sematemba vanopera mari dzavo. Unoibata yakatarisa. Yakona kuitira hove utsi. Munotizwa nokuda kwamazita. Munzwe. Mwari vachitaura nenature. Vanhu havana kuzoda Mwari kuti avataurire. Kwakatozodawo Mary anongouya zvakati representa chechi achitsanangurira varume vanga varipo vauya kuzofara kuti imi musaite nharo naye kana aine zvaanenge ataura. Mungangodaro murimi masarandava zvimwe zvese zvakaudzwa naMwari mukasanzwa. Pazvese zvakasikwa naMwari ndimi masara ndakutokubatsiraiwo. Uyo munzwe uyu. Mukamugona kumunzwa pasina munda wemuzambiringa munobayika newaini ipo panapa chochopa. Zvese zvandiri kuedza kuita muupenyu hwangu zvichiramba izita randiri kuenda naro. Panofanira kukwana time yekuti zita rangu ringadedzwe nevanhu but handichashandisa simba rezita rangu. Mene kana uri kundinzwa. Vanhu vanonzvengeswa pane secret. Vanonzvengeswa pane secret. Ndakamboenda kumusha rimwe gore nemota yanga yakanaka. Ndasvika kumusha vanhu vakauya kuzoona uyenzi ndokumboresana ndokufara ndokudii. Nevandakakura navo vamwe vakauyawo tikafara. Asi vakaita sevanhu vanyaya kufarira motikari yangu kupfuura munhu wakakura naye. Because ndopa wakapedza nguva vari papa kadi. Ndazopinda muye ndikati zvino baba vangu vanofarira kunzwa ma-CDs andei ndakaparidza. Vanzi mbotisira kuti nzwe kashoko. Ndokutora ndoma ndaisa mumotikari. Ichingotanga kuti haleluya ndakaona vanhu vakubva pamotikari paipai vakuenda. Tokuona muchiri kuno ndikati ndiri kuenda nhasi kanzi shem. Vatosimuka kutodi. Vachida motikari iyi. But hezvo zvakasaka iuye. Inotoriko mweya isingakuswedze panosaka zvinhu zvako zvifambe. Zita rine nharo. Jesu anodada nezita. Rine basa rei.
indava kuzonzi wakapiwa zita riri pamusoro pamazita ose, kana mamwe acho ari kunzi ese asina simba. Mazita ashanda zvane basa rese kana kunamata izvi, akagozopirwe riri pamusoro peese, kana ese asina masimba. Ngapachiva nezita, kana paine chinhu chakagonekwa navanhu kubhuku yamabasa avapostori, ndechekunzi chiregedzai kuramba muchiparidza. Dzimwe dzese taurai but yezita, vachiziva kuti once zita ratanga kutaurwa. Acts chapter 4 verse 18. And they called them and commanded, it was a command, commanded them not to speak at all, asikana mazoda kutaura, nor teach in the name of Jesus. Havana kurambidzwa kuticha. Ini zvangu ministry yangu ndiri teacher, nekuti hapana zvateera teaching yacho. Tichai, maticha ngaazari, but musazviite muzita. Ndava zvikagonekwa izvo kuti patichwa vanhu muzita, vanhu vaenda. Saka teaching ikarova kumwe kwese, ikasiya mwana wesangano aine zita rake, iro rikanyararwe, tsanyai namatai. Unofanirwa kuziva kuti nyika ino, the systems of this world dzakadesignwa in such a way yekukudepriva iwewe. Reka ndidzose mashoko aya. Kune ma-private planes ari kugadzirwa, ane varume vanonotenga cash, kutenga ndege yake, agoita ship yake. Ndaiona mwe yaibuda pa National Geographic, ship iri ship, chese chinodikanwa chirimo. Munobuda manheru muchienda kushopping mall, muri muship, muchikwira maelevators mune any bank raungada riri munyika iyoyo, mukada kunoswima kunotamba bhora muri muship, mahotels ari muship. Munhu opinda imomo oita mwedzi miviri ari mulife yemumvura bedzi. But chinhu ichocho ndechemunhu. Bvunzai kwaanonamata. Kune dzimwe dzavanogadzira motikari so yaunonzwa kuti vakagadzira mbiri bedzi pasi pezuva. Vanodada, mbiri here vedu. Why? Kuve kwadzo mbiri vanotoziva kuti akaitora ndiningi naningi. Ende vachigadzira so vari busy so kana vachiputa fadya vachidi mumusoro mavo vakanzi tiri kuda mbiri. Ende vari kugadzira already vaine mweya wokunyima. Haazi mwari akunyima apa, kana iwe, but already mumusoro mavo nyika ine zvimwe zvinhu zvayagara ichitoti hazvifanire kuwanikwa newe. Kubva musi wachinogadzirwa havana zita rako pachinhu ichocho. Vapedza kuchigadzira chinoiswa mutengo wokuti chero uchichida, zvino iwewe kana uchinge waenda ikoko, chiregedza kutakura zita ravakagadzira vachifunga. Uchibata sodhora chakana kuti mbovhura yawo ndione, iyo yacho yakagadzirwa inozvinzwa kuti pauya asiri. Zvandiri kukupa izvi haizi theology. Indava Jesu ndo paanoti you shall ask
anything in my name. Rangu raipe izita pakukumbira. Nyamba Jesu ari kuti mamwe mazita Yesaya munofa nokutsanya. Pane one zita rino respectwa. Rekuti kana makukumbira nezita iroro chinotongoti chiitwe bedzi chamunenge muchida ichocho. Jesu ndomubvati kuvadzidzi vake asi kusvika iko zvino zvamusati makumbira chinhu. Ipapa vakashoshoma nekunamata varara mugomo. Vonzi kusvika iko zvino hamusati makumbira chinhu. Mazviziva sei kuti hatina kukumbira? Tainamata tiri tega kai musipa. Mazviziva sei? Kunge musina zvamakakumbira kurati hamuna kukumbira. Ndava kuna prayer inonzi prayer yangu haina kupindurwa. Kana isingapindurwa is prayer. Prayer is reciprocation. Kana wataura naMwari, Mwari utaura newe. Ukave iwe bedzi rokutaura inonzi somnambulizing. Kuti aufamba uchitaura wega hapana Mwari utaura naye. Jesu anoti hamusati makumbira. Mazviziva sei kuti hatina kukumbira? Ndosaka musina. Hakuna imwe nzira kana matongokumbira muzita rangu vakomana munodzoka nazvo. Ndo paanobva ati if my people who are called by my, not their names, who are called by my name shall humble themselves and seek my face and pray. Number one, I will heal their land. I will hear from heaven and heal their land. Who are called vakachinja mazita. Atitange no munamato, atitange no kuzvininipisa, atitange no mutsanyo. Totanga tanoforera mazita, topfeka zita rake. Toenda kunonamata. Iye anoti vane mazita iwayo ndichavhura nzeve dzangu ndiri kudenga. Ndigorapa nyika yavo. Tiri varombo nokuda kwamazita, varwere nokuda kwamazita. Chaunenge wakumbira muzita rangu muchachiitirwa. Kuti baba vakudzwe mwana komana. Hadzizi gimmick dzavafundisi. There is such a life yekuti whatever you ask. Kana wakunamata uchapinda muprayer moti Mwari kana muchida muchinhu chindipeyo. Kana pangonzi kana wakanda doubt. Wakanda doubt. Teach yourself to pray the word of God. You have to know the will of God. Kuti Mwari akatoda kuti upore. Mwari wakatoda kuti ukomborerwe. Mwari wakatoda kuti ugare zvakanaka. Kana wakunamata ziva kuti zvinhu ndezvako izvo. Runzika zvakanaka. Runzika zvakanaka. Ndoshandisa sei zita kumba kwangu? Nemhaka yekwandakarambidzwa kunzi usauye. Ndotsvaga zita riri pamusoro pamazita ose. Ndoenda kwandakarambidzwa kuye. Vanonondiona ndirimo. Kunzi muzita rangu kopiwa tsamba from the president's office. Your address kwa mena kuti kunani wacho yeyoyo anopa vanhu mapassport. Woenda uine yakasainwa nomukuru wenyika. Uchisvika pagedhi so unenge usiri kuona kunobva queue. Unoshamisika kuti vakamirei vanava panapa pachipisa kudai. Nekuti wakabata authority. Ndirikunzwika. Unotanga kupinda se usingaone vanhu pamusoro. Haizi power iyi authority. Unoziya?
mumwe akataura zvakanaka, zvakatosiyana chisimba neauthority. Amunoti munoiti kudii Shona? Akuzi kufamba muchidzura marobots munzira kuti muwane mafambiro. Iro ndo rinonzi power, kudzura marobots. Authority kuti rakatsvuka, kunouya midhudhudhu inopenga richirambidza kuti mota ngadzimire, avadzore speed and avamboziva kwavari roboti rakangofanana nemwe miti yakamera kusadi kwenzira kungopfuura. Ndo inonzi authority. Ukaona Mwari wakupa zita kuti enda kuma passport office, wapiwa the spirit of an overtaker. Uri kuenda kunopindira, uchajamba malaini, uchakurumbidza kuwana zvimwe before its time. Ndo paunonoti kwede mu office mine muMwari. Zonzi kwakanaka ere? Chiregedza kuwanza nyaya ndava unodzingwa tsamba isati yabuda. Zita rako rinokudzingisa kurumbidza bhedheno ratsamba gadzika patafura. Achiverenga bedzi anogona kumbofona kana ari kuda kufona. Ndokuvimbisa kutaura chokwadi. Uchibuda imoma ubuda uine passport bedzi, unobuda 1 tea yepo. Yes. Ndiri kunzwika zvakanaka ere? Arume kune zita toda kumborishandisa, kwete kuedza, toda kurishandisa. Svika patime yekuti rako kana wariramba watakura raJesu, vakanogogodza musuwo weng'anga, vakadoma iroro, unoshayikwa. Anodzoka matindi yani zviye, onocheka kuropa huko. Ndava kwanera Jesu kozita iyoyo manje edu aya manje kuti adzimwe iko zvinezvi anonetsa, akawandisa ende kwaakaenda kwawanda. Takushandisa raJesu kuwana zvatinoda, but deliverance yokupedzisira munoziva ndechi? Kubhuka zvakazarurwa ndiye mazita. Mumwe nemumwe achapiwa dombo rake rakanyorwa zita. Iye muridzi wezita, iye ega ndiye achaziva zita iroro. Kweedu anga akaipei. Hakuna wadzinoita ningiwa ukazodi kunoitwa nyaya makaita zvamakaita izvi. Kutarisana so tinopedza nyaya. Jesu ndosaka vaona kuti anga asingapererwe neshoko. Ndava aingomuka kuseinoenda pakati pavo takautora zviri mumusoro mavo, vachifunga yachishandisa izvozvo. Yenyu form of communication yakapusa iyi. Ndava akakunyararira unofunga kuti anokuda. Unoziva muvengi wako achisekerera kuti inyoka. Zita riri pamusoro pamazita ose. Kana kuinazo batwa cancer, HIV, iwe fara bedzi kuti zvese izvi zviri kupiwa mazita. Usabude pamberi padokta usvika dokta vapa zita chinonzi chii, ndipewo zita rechirwere ichocho. Ngavagadzire zita, vakangochipa zita bedzi pasi pezita raJesu. Varume, poverty it's a name. Sickness it's a name. Ndiri kunzwika zvakanaka naka here nini? Mwari wakati raise akatiisa pamusoro pezvese izvozvo izvo. Masimba ose wakaipa anofanira kugara pasi petsoka dzedu. Famba uchiziva kuti I am a champion. Ndiwe mukadzi wandaitaura panapa kuti wakaroorwa naMike Tyson. Kurwa hakuzi kwako, kurwa ndekwa Tyson. Chako iwe kudya mari nekutenga masofa nekutsvaga zvaunoda. Why? Nekuti wakaroorwa nomukundi nokupfuurisa. Kana tatora zita raJesu ta inherita life yaJesu yaakakunda kare paKalvari. Kureva kuti kufa nekurwara hakuzi kwangu.
wakava murombo kuti ini ndive mupfumi. Ndiri kuda vanhu vanopfuma kuramba nhamo yavo kuti zita iri, mufundisi, zita iri, zita handicharida zita iri. Ndiri kunzwika zvakanaka naka. Na kubva nhasi zvichienda mberi, Balaam akazofunga nezvako. Ndinoda kuti audzwe mashoko aya. N'anga ngaimuudze. Wawakuda kubata uyu. Imboedza ukazomugona anofa ndiwe. Tikutaurirai. Paita imwe protection iri serious. Book yavaroma chapter 13 verse 4. Inoti nekuti pedyo newe kune amire mutumwa waMwari. Kuti akuitire zvakanaka. Kana kuina afunga kuita zvakaipa nekuti akabata banga rake enda haribate mahara. Vavengi vako ngavazvizive kuti kune murume akabata banga. Iyo ripapo iyo. Haana kumira newe kuti arwe newe. Waane ngirozi dzinofamba newe kuitira zvinokumukira. Life yekuramba uchishungurudzwa uchimonitwa upenyu hwako nevari kumusha. Life iyoyo ngaichipera. Ngatishifte to another name. Toshandisa the name of Jesus. Ini varume ndiri kuona richishanda zvisingaiti. Hapana chamuchada muzita rangu mukakumbira mukanyimwa. Azviti munoshoresa zita. Hakuna zita riri pasi pezuva rakapiwa vanhu ravangashandise kuti vaponeswe kunze kwezita raJesu. Mamwe ese kandai pasi. Ndini Mr. Sorenso, Mr. So azvishande. Enyama bva nawo kumabasa rinokuperera manje basi. The name of Jesus. Asinga deprive we. Akapinda mutemberi so vakati vari kuda mari iye asina mugemens. Anongoti Peter mhanya unoraura. Kusina businessman akamboenda kunotsvaga mari kuhoyoko. Chiraura chipotsvaga mari. Kwacho kusingabatwe mari ndoko akanzi enda unokanda. Ndava dzakaudzwa kuti dzindinzwe. Ndokunokanda ndokuburitsa ine mari mukanwa. Ndiri kunzwika zvakanaka here nini? Varume kana ndapfeka zita iroro, tinoenda chero kwatinoda kuenda. Rota zvaunoda chero zvikakura sei ukangopatika sekerera uri mublanketi. Uzive kuti kana Mwari wandiratidza, Mwari watondipa. Pane mhiko vabereki yapo yekuchinja kwamazita ndavati we are married to Christ. Handisisina zita rangu naane zita rake. Ndiri kunzwika zvakanaka naka. Ava mai kana vauya chese chandawana mulife yangu, hapana chandinogona kupozera mukadzi uyu nacho. Ndokunonzi kudofora kurarama manje kwandenge ndaiti hapana chandinacho. Kana Bhaibheri richitobhoti iwo muviri wacho hauzi wako. Kureva kuti chese chandinacho uyu haazi mutorwa. Ndiri kunzwika zvakanaka. Kana ndichizonzi ndinodada, tinotodada tese tichidadira vamwe. Why? Nekuti pane a covenant yakaita tanyama imwe chete. Hapana chaMwari chisiri changu. Ndanzwika zvakanaka naka here? Ndati hapana chaMwari chisiri changu. Inini ndiri munhu wokuti kana ndikamuka so ndaiudza vamwe ndikati understanding yenyu yekubudirira ndoichakasarira. Ndava vamwe wenyu muchiri kuti wati zvikazodi Mwari anoropafadza. Hongu pane ropafadzo yaAbhurahama. But Abrahama anga akakundwa naAdhamu. Adhamu anga asina mombe, anga asina mbudzi dzake, anga ine nhoro dzake, nzou dzake, mhembwe dzake, ine kamba chese chaifamba panyika changa chiri chaAdhamu. ChaAbhurahamu nokuda kwezita rake pakazove neimwe gurupu rinonzi zvipfuwo, livestock. Ndo mhuka pamhuka dzese dzakabvuma kunzwisisa kugara nomunhu, asi dzimwe dzese dzakaramba hadzisi dzaAbhurahamu. Nokuda kwezita. Relationship ina Mwari yanga yakompromiswa. And then we all ran short of the glory of God. Tofana swika pa level yokuti ukamuka kuseni so chero ukavhara maziso, any sound yaunonzwa yeshiri, yemabhazi, yemotikari, uri kunzwa kufamba kwezvinhu zvababa vako.
Ndirikunzwika zvakanaka. Ukataisa dzimba dzavagere nometa vana matitle deeds, Bible harina parakambotaura kuti muEdhena nechino. MuEdhena hana chake. Ndinzwe zvakanaka. Angadzi vake vangadini vakadi, hakuna muEdheni ane chake. Ngaachishandise kusvika nguva yangu yakwana, until the time appointed by the Father. Vanonzi stewards. Galatians chapter 4, stewards. Vachengeti vepfuma kusvikira vana vakura. Nekuti Kenani Mwari haana kuzoitanga Israeri yabuda. Kenani yanga iriko ine vanhu vairima, but haiziva. Chese mari yese iri muaccount memuEdheni ndiye mumwe munhu. Kufanoidya nekuti muridzi wayo ari kunonoka kukura. Amen, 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 amen. Wondiudza kuti mufundisi, zvimwe zvacho zvinenge zvazonyanya. Ndama madhimanzi acho munozowanyanya. Because unoziva kuti zviye zvikazodii, Mwari anenge achitizoona kuti zvikadii. Hongu, Mwari ane pamwe paanoona kuti ava vana kukura. But iwo koshesawo kuti kana wakambo qualify kuti upiwe Jesu, kuchifirwa dofo rakaita sewe, zita ukazvidisconnecta kuzita raunga wachishandisa, vakazotaura kuti ningi kwakutaura kwava vaziye hondo yandakaita nomutumwa ndikapiwa rimwe, but raane power pamusoro peupenyu hwangu ndirori. And ndo the only way atinogona kurasisa vavengi vedu ndavavaziye zviri kuitika paservice yanhasi. Mangwana kuseni vachimuka vachienda kunopira vachashandisa raka expire. Hapana chavanoloncha vari kumusha chinosvika kulife yako. Zviri kubatika here izvi zvati kutaura izvi? Vanokanda vari kwavariko kunokuda kwezita. Hazvina basa kuti pamwe waitwa mutungamiriri, dzimwe nguva kana kuti waitwa mufundisi. Ndaiudza mufundisi, shamwari yangu ichiwadza nezvimwe mufundisi ari kune rimwe sangano, achiparidza zvokuti do, but pakangonzi Sunday yakati izuva rekuti tiitirewo munhu waMwari zvakanaka, timupe mari. Kunonaya mvura imwe isina kumbobvira yakaonekwa. Kusvika zvaita mazuva akavirikidzana, Sunday yangonzi ndeyapasta timupewo mari, kunozara netukwava twese tusinambiro twakazara kuti vana vesangano varambe vari mhiri nemari dzavo. Nyamba kune mweya iri kudedza kuti dzoka kumusha, siyana nebasa raMwari. Inoda kufaitwa zvakasimba. Ndirikunzwika zvakanaka? Kusunga dzisimbe, kukwinya chaizvo kuti mufundisi yamataura yaipere. Ndirikunzwika zvakanaka naka? Panapa tawandisa panapa. Kugara kwamakaita kwauziye munhu waugere naye. Mumwe ari kudya mari yaanoda, unokopa kudzikama iwe uriwo nenhamo. Iwe ndione mweya iri serious kumusha kwako. Pakuda vanhu vari aggressive, vanoti mufundisi muri kundiudza kuti ndo zvaitika, ndoti wobvunza saka toita sei, ndoti ngatitambe nemweya yetsvina. Kana taakurwa namadhimoni paakudiwa kwete vanonong'ona mazino time yedeliverance. No. Paakudiwa munhu anorealize kuti ndachibata mufundisi, kana ndachibata nyaya yangu ngaitotanga kugadziriswa kubva nhasi. Ndiri kunzwika zvakanaka here? Blessing inofanira kuti kana ikamentionwa ngainamire palife yako. Yeah. Ikamentionwa blessing, muviri wako ngaudaire makomborero. Saka imi munoita sei? Hapana chandakakumbira Mwari muzita raJesu chaakandinyima. Yeye mukaibatisa Chronicles iyoyo inokutsanangurira kuti kana vakazvininipisa vakatosiya zvakaipa,
regedza kuramba ushandisa zita raJesu paine zvakaipa zvauri kuramba uchiita. Utsvene pamberi, zita raJesu roshandiswa. Chese chawangodoma raJesu chinoresponda ndava chakanzi munzwei. Runzika zvakanaka. Unofamba so uchipinda paunoda uchingorayira uri musimba raMwari. Azvingonzi pese I claim that one, azvishandi. Unosvika kumba wakagara hapana chinoteera. Why? You are not the candidate. Zvakaipa ngazvinzvengwe. Wanzvenga zvakaipa woti handichada kuramba ndichitevera zvivi izvi. Nekuti mhuri imwe neimwe, baba, mhuri imwe neimwe ine ropa rayo, ine zita. Right. Kunyange ropa redu rakafanana kubva kokutanga kubva rine parinonosiyana nokuda kwevamwe vanofarisa murudzi. Voenda maareas akarambidzwa naMwari. Ndava ukaitarisa iyoyo, Joshua wakatuka Jeriko, akati Jeriko watuka kubva nhasi, achazosumuka akakuvaka, anenge azosumuka akavaka guta iri, first born ngaife. Paanopedza last born ngaife. 500 years later kunouya murume anonzi Arieri, Segubi naAbhirami vana vacho ndomva vatsvairwa vese, achivaka chiranga asingazvizive, but it was a cursed territory. Nometa hauna kunzwa pazvakataurwa, but une mumwe mutateguru akaenda kunzvimbo yakakeswa, zvikakonzera kuti kesi ipinde mumuri. Vana vakafa ndivo vakavaka, but baba ndo vakavaka. Vana vakafa nokuda kwemhiko yakanga yaitwa. Zita rako rauri kushandisa rinogona kushanda as an altar against your life. Ndosaka mushona Mwari anotaura naGideon anoti taakuda kuunza restoration, but hatigone paine altar yababa vako. Haizi yako ndeyababa, but newe washupika nokuda kwezvakavakwa nababa. Chienda unomukira aritari yababa vako. Kana waputsa altar yaBhaari, chivaka altar yaJehovha. Why altar? Nekuti altar yacho ndo yaipota ichicommunicate nevavengi. Ko vaizviziva sei kuti zviyo zvaibva? Vane deposit yavo yavanoita mulife mako, vopota vachicommunicate kuti kwaane mari, kwaane increment, salary yauya. Vana vachidira namvura vachitsva kuti mari dzese dziperere kuzvipatara. Zita. Uri kuda deliverance from that name. Ndiri kunzwika zvakanaka. Yeah. Tinana Segubi muno nana Abhirami muno. Una baba vasina kutya vakaenda kwese vakachitora. Ndoda kuona deliverance yako ichiitika. Kudzikinurwa rwendo rwakubva muzita. Wokatanura zita wogadzika apa kuti ndakuenda uko. Sure. Zvinhu zvauchazotanga kuona kubva nhasi. Ukazoona zvawainyimwa nokuda kwezita unochema misodzi. Ringanakidze sei ringave rechirungu, kana risiri raJesu, you are bound to fail. Unogumawo zvishora nyamba izita. Zvese zvawanga uchida kuita zviri kuramba, taakuda kukumbira zita raJesu rifambe newe. Uchifamba sosumudza mashoulders ako, hauchavhunduka chinoti chwaka. Kana Mwari ari kurutivi rwangu, munhu ungandiiteko. Une hondo isingaite inofamba newe. Nyika ngaikutye, mwetsvina ngaikuremekedze, zvirwere ngazvidedere. Tinogona kuexercise simba raMwari patinodira. Takapinda muhospital, ndokuona mwamai watanga taya kuzoona ndimbuyawo zvavo anga chikozvirwarirawo zvikazodii zvikadii, makumbo angu taenda kwekuita nowaona. Chandinoziva ndechekutiwo taamusizini yekuti vatendi vawanda vacho, vatendi vakawanda vakutoda vafundisi vanoshanyira varwere kuzvipatara kupfuura vanoporesa. Zvekutoti ashanya stereki anotonza agona chifundisi kupfuura aporesa. Vanhu vanoda kuona nyama ichiminista kwavari.
arara panhamo anoremekedzwa kupfuura amutsa. Munoda nyama kuti iministe kwamuri, ndosaka muchinonoka kusumuka. Asvika paipai chii chiri kunetsa, zvikazodai zvikadai. Pavari kutaura banda handina kandomboteerera zvangu. Tofunga zvimwe. Because kune vanhu vakadaro vasingazivi kushandisa zita raJesu. Ndizvo? Yes. Anogona kuuya somubvunza chirwere ochitsanangura 2 hours and anoexpecta kuti unamatewo for 2 hours. Ndava problem ye 2 hours. Ukangoti nezita raJesu, amen. Saka dadi namai muvhangeri tikati batai makumba amai ava tinamate zvedu. Tanamata. Handakuvabvunza nemakunzwa sei. Ndo vanati una adzimai vangu. Because itime yanga ichipinda varwere, yanga ichipinda vanhu kuzona varwere, saka vanga vakatsikirana vachitopiwa makadzi padhoo kuti vapinde vashoma shoma. Vanhu vakatsikirana kuda kuona varwere vavo. But kune imwe mai yanga iri pamubhedha apa yapera basa kusina kana 1 ari kuyazovaona. Saka pese pandaitaura nevavo ndaivatarisa zvangu ivo vachiti hakomana, saka munhu anenge asinawo hama here. Ndapedza kunamata nevanhu ndambovabvunza nemakunzwa sei, ndovanati una amai. Vati muone simba raMwari handipa naamai avo. Ndobva tafamba namai muvhangeri vandinawo ndamira pamubhedha paipai. Kuti titaure naye haasi kutotaura kwacho. Tokutambanudza ruoko atambonamata 20 seconds. Ndobva ndaona munhu avhura maziso. Kwanyano agara. Wakuzama kutebvenyudza muviri wake. Uone kuchitsvaga anenge anochida. Kushanda kwezita raJesu. Chese chaunoda in the kingdom of God has been paid for. Ndirikunzwika zvakanaka. Kana ukazoda kupfuma panyama chero ukanzibvisa chegumi kana kupa offering, Mwari haazi kuzokuitira nekuti une chawabhadhara, obedience. Kuexercise maturity. Iko zvino zvipatara vavhara. Kana vakavhura muna mushonga. Mishonga kana irima anobaya wacho ari kumba. Tato munguva yekuti vanhu ngavatsvage simba raMwari rekuporesa varwere. Hatina choice. Izvo kungoti ini ndinongoti chabedza ndiriwe area yakati varwere vanopera. Kuticha muchinyarara zita raJesu ndokunosaka zvirema zvifambi. Mukagona izvozvo, because nyaya yabva pakunge vaparidza vakasumudza murume anga akaremara ari pamusuo wetemberi. Vakaziva kuti izita ravashandisa. But vakanyarara zita. Inove theory, but practical pasina. Mwari ngavakushongedze. Desire yandinayo ndeyekuti Mwari ngaakusiyanise nevamwe vako. Uchidzokera kusangano kwaunoshumira uri. Hausi kudzokera wakapfeka mweya wokuzvikudza, asi kudzokera wakapfeka zita raJesu. Zvese zvavanoita ipapo regedza kushora kuti dai makambonzwa, masiyana. Chero akauya haazvinzwe. Mwari vakakupa destiny yakasiyana nevanhu ivavo, ndosaka uchinzwa zvichimeka sense zvandiri kutaura izvi. Ndiri kunzwika zvakanaka. Ramba uri cow. Ndava Mwari vakuda kukureiza. Ramba wakasubmita kuma authorities ne leadership Mwari akakupa. Uri pasi ipapo, gather information bits. Now, zvandoda kuti ubate ndozvandakakudza last time kuti chiregedza kuramba uchiti sekuru vangu ndozvavakazoita, baba vangu ndozvavakazoita. Chichakusiyanisa. Tanga kunzwira pa information yauri kuwana yakashayikwa nasekuru vako. Ibva waziya kuti kwatiri kuenda kwakatosiyana. Ndiri kunzwika zvakanaka here? Unonyimirwei naMwari? Tinonyimirwei dzimba dzedu? Hatina Mwari anoroja guys. Chakanyimwa imba izita. Mwari wedu ndewe
zvitsva zvega zvega. Kana ndakuya panyika hongu, it's a miracle birth iri kuitwa, but ndoda dumbu risina kumboshandiswa rinyowani. Yeah. Ndokupfeka hembe dzisina mwakambopfeka, haana kukururirwa. Ndoda dhongi risina kumbotaswa, ugondipawo guva risina mwakambovigwemo. Life yezvakasakara ndiyemwe yetsvina. Venga mweya yekumusha. Pakangouya bedzi mulife yako chinenge chakafanana nechanhingi, iti ndo zita randakaramba kai. Warasika panapa pane rimwe zita riripo. Ndiri kunzwika zvakanaka here nini? Ndoda kuti munhu ambodaidzira haleluya. Handifunga kuti ine kwayanzwikwa iyoyo. Haleluya. Ndine vangani vari kuti baba mufundisi amataura iyi ndo yandakuda kuita. Iri zita ndakukanda pasi, ndakuda the name of Jesus. Ndinokutaurira kuti kubva nhasi wakuwedzerwa nyembe. Remekedzwa nemweya yamadzinza ndava usisiri kudzinza iroro. Tarisa uchiona mweya ichishungurudza vamwe but haishungurudzi. Why? Because you are never a part of them. Ropa rako nezita rako zvasiyana. You are now using the name of Jesus and the blood of Jesus. Give the Lord a shout tonight. Give the Lord a big shout tonight. Give the Lord a big shout tonight. Wamanda padzairidzwa havana chavakanzwa asi masvingo eJeriko. Ndiri kunzwika zvakanaka. Ndati iwewe gara dzikama uri kumatende. Mutumwa ndiye achapinda munzira yavavengi vako. If poverty is your enemy, increase your noise, increase that noise, increase that noise. Ndiri kurambana nemweya yakaipa. Ndarambana nezvirwere. Ndarambana nejambwa. Ndarambana neminyama. Ndaramba kuraswa. I can never be denied. Chandinoda ndinochiwana. I'm going to use the name of Jesus. Kwandinenge ndatumwa naMwari ndinoenda. Ndichakurosa makungwa. In the name of Jesus. My God. Usaremerwe, ndoda kuti uvhure muromo wako. Kumbira Mwari chaunoda kuti akuitire. He is going to do it for his own glory. Ask him, ask him, ask him. Ask him. Ask him.